tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo, ndichivimba senguva yose kuti makava nesvondo rakanaka. Ndichivimba zvekare kuti gore renyu riri kufambirai zvakanaka. Makorokoto takatobuda mumwedzi waNdira, tatanga mwedzi wakukadzi, kureva kuti nguva iri kufamba, mazuva ari kufamba. Sezvandogara ndichikurudzira, ndinovimba muri kufamba zvakanaka nezvirongwa zvenyu zvegore rino. Haleluya. Igore ratakanzi pane zvinhu zvichaonekwa, shoko raMwari richaonekwa richishanda mukati meupenyu hwako. Vanakomana vaMwari vachaonekwa, uye She Jesu vangangoonekwawo mugore rino. Kwai chengetai mashoko iwayo, garai muchiarangarira, musakanganwa. Zita rangu ndoitwa Brighton Chitamba, mufudzi wenyu pamhepo, ndichitenda mufudzi Chris zvakanyanya nokuda kuti pamukana iwoyo kuti tigone kusangana pamwe chete tichidzidza shoko raMwari, tichisimbisana, tichikurudzirana. Ndivo zvekare vanotinyorera bhuku reRhapsody, rinova ndiro bhuku ratinoshandisa pazvidzidzo zvedu zvatinoita paminamato iyo ino. Toda kupinda muchidzidzo chanhasi. Senguva yose tichitora mubhuku reRhapsody, kwanzi pfungwa dzako ngadzive pamunamato wako. Haleluya. Pfungwa dzako ngadzive pamunamato wako. Tsamba yokutanga kuvaKorinde, chitsauko che14 ndima ye14, kwanzi nokuti pandinonamata nedzimwe ndimi, mweya wangu ndiwo unenge uri kunamata, pfungwa dzangu dzisiri kuzvinzwisisa, saka dzinenge dzisiri kubatsira pamunamato uyu. Haleluya. Mufudzi Kristu wotsanangura, kwanzi kunamata nendimi kwakakosha. Kunamata nendimi kwakakosha. Kuna vamwe vanhu vanofunga kuti hakuna kukosha. Kuna vamwe vanoti aiwa, isu kwedu, kusangano kwedu hakuitwi zvekunamata nedzimwe ndimi. Vanoona sokuti chinhu chakapiwa vamwe chikanyimwa vamwe. Aiwa, kunamata nendimi kwakakosha. Kwai chinotova chinhu chatinoita nemweya yedu. Kwai paunenge uchinamata nedzimwe ndimi ndozvataurwa apa. Nokuti pandinonamata nedzimwe ndimi, mweya wangu ndiwo unenge uri kunamata. Pfungwa dzinenge dzisiri kuzvinzwisisa, mweya wangu ndiwo unenge uchinamata. Zvino ipapa pakunge pakuti pfungwa hadzisi kunzwisisa, ndo punovhiringa vanhu vakawanda. Vanhu vafunga kuti nemhaka yekuti havasi kuzvinzwisisa nepfungwa dzavo, saka hazvina basa, saka hazvina kukosha, saka hazvina zvazvinoreva. Aiwa, munhu mweya. Unofanira kunzwisisa izvozvo. Munhu mweya haasi muviri wenyama. Saka kana pfungwa dzikasanzwisisa chinhu, izvozvo hazvina basa, nokuti iwe hausiri pfungwa, hausiri muviri wenyama, uri mweya. Ndosaka zvinhu zvakawanda muupenyu, pfungwa dzako hadzizvinzwisisi. Hadzisi ndimi chete dzisinganzwisisiwi nepfungwa dzemunhu, zvakawandisa zvisinganzwisisiwi nepfungwa dzemunhu. Saka
haugoni kungoti nekuti pfungwa dzangu hadzisi kuzvinzwisisa saka hazvina zvazvinoreva. Sezvinoita vanhu vanongoti havanzwisisi, pfungwa dzavo hadzinzwisisi Mwari, hadzinzwisisi kuti Mwari vanogonzi vakagara varipo sei. Aiwa, dambudziko nderekuti ipfungwa dzako dzisiri kunzwisisa. Pfungwa dzako ndo dzisinganzwisisi kuti chinhu chinogona kugara nokusingaperi. Ipfungwa dzako dzisiri kunzwisisa, nokuti pfungwa dzako dzine padzakangotangira, saka hadzinzwisisi zvinhu zvisina pazvinotangira. Asi iwe hausi pfungwa dzako, uri mweya unotozvinzwisisa. Mweya wako hautonzwisisi rufu. Haleluya. Hautonzwisisi kuti munhu wanga ari pano zonzi hapo se. Mweya wako ndosaka uchiona kuti makambozviona here kuti munhu wese kunyangwe akaziva kuti achafa, asi haaiti somunhu ari kuzenge atsakatika. Anenge achiti kana ndikafa muzodai, kana ndikafa munozodai, zvinhu zvangu izvo muzviite zvakati, ndingafa ndakakugumbukira. Haasi kuzviona achibva atsakatika, ari kuzviona achiramba achingoenderera mberi, ari kuzviona achiramba achingori noupenyu. Anoona kunge asikatozivi kuti kana akafa, akabva pano panyika akafa, anoenda kupi, haatozivi. Asi mweya wake unotoziva kuti ndinenge ndiri kumwe kunhu. Unotozviziva mweya wake kuti ndinenge ndiri kumwe kunhu. Haleluya. Saka pfungwa ndo dzisingazvinzwisisi, asi mweya unozvinzwisisa. Haleluya. Saka patinonamata dzimwe ndimi, mweya yedu ndo iri kunamata. Saka usazvinetsa kuti pfungwa hadzisi kuzvinzwisisa. Kwaende chimwe chezvinhu zvakakosha chose zvinoitwa nemweya yedu. Kunamata nedzimwe ndimi ndo zvimwe zvinhu zvakakosha chose zvinoitwa nemweya yedu. Ndimi mutauro wamweya mutsvene. Unotori mutauro wamweya mutsvene. Ndiwo watinoshandisa kutaura zvinhu zvevaMwari. Saka iwe unganamata nendimi, mweya wako unenge uri kutaura naMwari pachavo. Mashoko ako anenge asingatangi apfuura nepfungwa dzako. Haleluya. Nemupfungwa dzako. Unoona? Ndoda kuramba ndichisimbirira nyaya iyoyo kuti pfungwa dzako hadzinzwisisi mutauro wendimi. Nokuti ndo panogumbukira vanhu vakawanda, ndo panorasikira vanhu vakawanda vachiti mashoko aya haana zvaanoreva mupfungwa dzangu. Aiwa, nyaya yekuti pfungwa dzako hadzisi kunzwisisa mutauro hazvirevi kuti hausi mutauro. Pane zvinhu zviviri zvandinowanzoda kuti vanhu vanzwisise pamusoro pomutauro. Kana ukateerera munhu anotaura mutauro wausingazivi, ngandipoti wakateerera muchaina achitaura, chokutanga pfungwa dzako hadzinzwisisi zvaanenge ari kutaura. Asi hazvirevi kuti muchaina uyo ari kungorotomoka, haasi kutaura chinhu. Anenge ari kutotaura chinhu, iwe ndiwe usinganzwisisi. Chechipiri, ukateerera muchaina achitaura, chero murungu kana usingazivi chirungu, kana mundevere kana usingazivi chindevere, unongonzwa sei ari kungodzokorora mashoko. Tinogara tichikura taiti tichiteerera varungu vachitaura tisati takugona kuchitaura chirungu, taingonzwa sanangoti chiri, hatisi kunzwa. Machaina unongonzwa sanangoti hausi kunzwa zvaari kutaura. Mundevere unongonzwa sanangoti hausi kunzwa zvaari kutaura. Saka unongonzwa sekuti ari kungodzokorora mashoko. Haleluya. Pano mumwe munhu wakanditaurira achiti anonakirwa nokuteerera vanhu vechishona vachitaura. Kwai nokuti unenge uchinzwa kuti vu. Haleluya. Ndo zvaari kunzwa, ndo mavara ari kunyanya kubuda. Saka anongoita seanodzokorora mashoko. Saka munhu anotaura nendimi
anenge achingoitawo seanodzokorora mashoko, asi kudzokorora mashoko. Haleluya. Pashona tine mitsara yedu ndakuda ndikuona kuti vana. Munhu wechishona anondoziva zvandataura. Vana. Haleluya. Ari kundinzwa unongofunga ndingodzokorora mashoko. Asi ini ndatotaura mutsara wakakwana. Haleluya. Ndoona kutobudisa imwe mitsara yakawanda yakaita saizvozvo. Ndichiiruka saizvozvo. Saka handisi kungotaura zvisinganzwisiwi, nditotaura zviri kunzwisiwa. Saka kusanzwisisa kwako ndimi inyaya yekungoti mutauro usingazivi. Uyezve chinoita kuti ungonzwa sokuti paringodzokorwa shoko rimwe, kazhinji kacho inyaya yekuti hausi kunzwisisa zviri kutaura. Hongu dzimwe nguva anogona kunge achitaura achidzokorora, nokuti ogona kudzokorora akachiti haleluya, makanaka, ndiri kunamata hangu makanaka, ndogona kuramba achidzokorora izvozvo. Hazvirevi kuti ndiri kupenga, ndiri kutodzokorora, ndatoronga kudzokorora ndichidaro. Haleluya. Munhu anogona kupedza munamato wose achingoti makanaka, ari kunamata Mwari wake. Haleluya. Saka ndozvaunofanira kunzwisisa pamutauro wendimi. Chimwe zvaunofana kunzwisisa ndechekuti mutauro paunenge uchiwedzera kutaura mutauro nemashoko ako anowandawo. Uchitanga unogona kungozivawo mashoko 3. Saka ndimi dzako dzinongoitawo mashoko 3-4. Somucheche anongotanga anongoziva kuti mama, baba, sadza. Ndozvega zvaari kungoziva. Saka pese mama, baba, sadza ndozvaari kungotaura. Asi achikura mashoko anenge achiwanda, nyaya dzichibudawo. Haleluya. Saka unofanira kunzwisisa izvozvo. Kwaye asi pfungwa dzako dzinofanira kunge dziri pamunamato wakoyo. Wongu pfungwa dzako hadzisi kunzwisisa uchitaura nendimi kudaro, asi kwaye pfungwa dzako dzinofanira kunge dziri pamunamato wako. Usadzirega dzichienda kumwe kuno nokuti hadzisi kunzwisisa zviri kutaurwa pamunamato. Usadzirega dzichitanga kuwaya dzichiita zvimwe zvinhu. Kwaye ngadzive pamunamato wako, ndiko kuti munamato wacho uve nesimba rakawanda. Isa pfungwa dzako pazvinhu zvaunenge uri kunamatira zvacho. Pfungwa dzako dzingada hadzo kupota dzichida kubva pamunamato uyu, dzichifunga zvakawanda, asi usadzirega dzichidai dzidzose pamunamato wako. Nokuti panenge uchitaura nedzimwe ndimi, nokuti pfungwa hadzisi kunzwisisa mashoko auri kutaura, dzotanga kutofunga pamusoro pembeva, dzotanga kutofunga pamusoro zvakaitika nezuro, dzatoenda dzatova kwachivi, dzatova kwani. Iwe dzidzose ngadzive pamunamato, nokuti unenge wazviziva ndiri kunamatira vana vangu, wotanga kunamata nendimi. Kuna vamwe vanhu vasinganzwisisi izvozvo. Dzimwe nguva tiri mumasangano edu tinoti toda kunamatira nyika yedu, toda kunamatira chakati. Ngatichinamatai, totanga masaka palabasontaraba raboshe kapalabasota. Amen. Haleluya. Saka manamatira nyika nguvai. Aiwa, mundimi imomo ndomata achitonamata. Ndimi mutauro. Mweya Mutsvene vazvinzwa kuti tiri kunamatira nyika yedu. Kwaye muna mabasa echipiri, kwaye vakataura nedzimwe ndimi sepavaipuwa napo noMweya Mutsvene kureva. Mweya Mutsvene ndo aya pamashoko okutaura. Saka Mweya Mutsvene vakanzwisisa kuti tiri kuda kunamatira nyika yedu, patinotanga kutaura nedzimwe ndimi, Mweya Mutsvene iva vanhu vati pamashoko okunamatira. Haleluya. Kwaye nokuti ndo vanonyatsoziva zvinofanira kunamatirwa zvacho nenzira yazvinofanira kunamatirwa nayo. Saka uchitonamata nedzimwe ndimi, Mweya Mutsvene vanenge vachitokubatsira kuti unamate nomazvo. Hongu, tinoshandisawo mutauro watinonzwisisa, Chishona, Chirungu, Chindevere, patinenge tichinamata. Asi munamato wakanyanya kudzama ndowendimi. Kazhinji vanhu vanoda kunyanya kusimbirira kunamata nomutauro wavanonzwisisa, asi kazhinji kana uchinamata nomutauro wavanonzwisisa, pfungwa dzako ndo dzakuruka mashoko omunamato wako. Mashoko ako
kazhinji kacho anenge angobva mupfungwa dzako. Zvino pfungwa dzako dzinogona kunge dzisiri kunzwisisa zvinhu nomazvo. Ndosaka uchiona kuti munhu asati akunzwisisa kuti haufaniri kupomera vamwe vanhu mhosva yekukutsvinyira nokudii, kana vakunamata vanenge vachingoona kushata kwavamwe vanhu. Saka anenge akunamata Mwari, munhu iyeyu ngaatamburevo, Mwari ndakamutsamwira, Mwari ndodzorera zvakashata zvavari kundiitira, ndozvidzorera, ndovatumira moto, ngavatsve, ngavatambure, ngavamboonawo nhama yacho. Munhu ari kunamata, asi hatinamati tichidaro. Imhakei ari kuruka munamato wacho mumusoro make. Saka akutaura nezvimwe zvinhu zvinogumbura Mwari. Nhai Mwari, hamundioniwo here? Mandisiya ndiri ndoga, ndiri ngotambura. Vamwe vari kufara, ini ndini ndega ndisingafari. Wakutogumbukira Mwari, wakutotuka Mwari pamunamato wako. Taura nendimi ndokuti unyatsonzwisisa nokuziva kuti munamato wako unyatsobuda usina chaungapomerwa, usina chakashata chinobuda mauri. Haleluya. Saka pfungwa dzako ngadzirambe dziri pamunamato wako. Mweya Mutsvene vanozotaridza pfungwa dzako idzi. Paunoramba pfungwa dzako dziri pamunamato wako, nyange dzisinganzwisisi zviri kutaurwa, kwai Mweya Mutsvene vanozotanga kutaridza pfungwa dzako idzi zvinhu zvemweya. Vanozobatsira pfungwa dzako kunzwisisa zvimwe zvezvinhu zvaunenge uri kutaura, nokuti dziripoka. Saka dziri kuteererawo uchinamata. Mweya Mutsvene vanozopota vachibetsera pfungwa dzako kuti dzinzwisise kuti zviri kunamatirwa zvacho ndezvipi. Ndo paunozoona pakadaro wakuchitaura nechishona zvinhu zvaunga uri kunamatira nedzimwe ndimi. Kwai vanozotadza pfungwa dzako idzi zvinhu zvemweya, vachidzipa mazano evaMwari. Vanozoita kuti uzvione uchigadzirisa zvinhu, uchiita mabasa evaMwari. Saka pfungwa dzako hadzifaniri kubva pamunamato wako, ndiko kuti dzione zviri mumweya. Iwe unofanira kugamuchira zvaunenge waona. Izvi ndizvo zvinofanira kutungamirira mabasa ako, nekudaro unozoita kuti zvinodiwa nedenga zviitike panyika pano. Ndiko kushanda pamwe naMweya Mutsvene kwaunenge uri kutoita ikoko. Saka unenge uchinamata nedzimwe ndimi, pfungwa dzako dziri pamunamato iwoyo. Mweya Mutsvene vanobva watanga kutaridza zvinhu zvomweya, uchiona zvinhu zvomweya, unobva wagona kuzotaura zvinhu zviya. Ngatimboti uri kunamata uchinyengeterera mhuri yako kana kuti vana vako, uchitaura nedzimwe ndimi, pfungwa dzako dziri pamunamato iyoyo. Mweya Mutsvene vanobva wakutanga kukutaridza, kuda unogona kukutaridza uchiona njodzi inenge yakuda kuwira vana vako, uchigona kuchitaura uchiti ndinorayira, wakutaura nechishona zvino, ndinorayira njodzi iyo, ndinomisa zvinhu izvozvo, ndinodzingira kure, Satani bvisa roho rwako bva pavana vangu. Chii chaitika? Pfungwa dzako dzataridzwa njodzi ingada kuwira mwana wako yeye. Kana kuti vanga vasina kuzvarwa kechipiri, vanga vasina kuponeswa, uchinamata nedzimwe ndimi kudaro, unotanga kuona wachiponeswa, wobva watonzwa mufaro mumweya mako, nokuti pfungwa dzako dzinenge dzachiona zvino zviri kuitika. Wobva watonzwa mufaro mumweya wako, wotanga kutotaura uchiti ndinokutendai nokuti vana vangu vari kuponeswa, gore rino hariperi vasati vagamuchira Jesu, gore rino hariperi vasati vaponeswa. Wakutaura saizvozvo nemhakei waoneswa zviri mumweya. Kana kuti unamata kuti vanhu vaponeswe mudunhu rako, munzvimbo yako, Mweya Mutsvene ubva wakutaridza vanhu vachiponeswa vachiuya kuna Jesu, ubva watanga kutenda Mwari, vari kuponeswa. Satani aona simba pamusoro pavo, vari kuuya kuna Jesu, vari kuuya kuzonamata Mwari. Haleluya. Kwa unenge uchishanda pamwe chete naMweya Mutsvene. Upenyu hwevaMwari hunoraramiwa mumweya. Upenyu uhu hune kuzorora, hune mufaro, hune kukunda. Mweya Mutsvene vanozoita kuti ugare wakasimba, wakamuka, uchivimba naMwari. Saka vanenge vakutungamirira pakunamata. Saka varege vakutungamirire pakunamata. Ita zvavanokurayira
varege vashande mauri. Haleluya. Saka ndokunamata kwatinoita, ndomanamatira tinofanira kuita. Namata nendimi, pfungwa dzako dziri pamunamato wako, mweya mutsvene vachikuvhurira kuti zvii zviri kuitika mumweya, wogona kutanga kuzvitaura. Ndokunonzi navanhu kuprofita, kutaura zviri mumweya. Unotanga kuprofita, unotanga kutaura zviri mumweya, nokuti mweya mutsvene vanenge vakukuratidza nokukuonesa zvinhu izvozvo. Haleluya. Ndoda kuti mutevedzere munamato uyu mashure mangu iti, Baba vandinoda, ndinonamata mumweya iko zvino. Saka imi munonditaridza zvinhu zvemumweya. Nokudaro ndinoronga upenyu hwangu ndichiita kuti hupinde mugwara ramakaronga imi. Ndinokutendai, munoita kuti mweya wangu ufambirane nezvamunoda imi. Saka ndinoshandisa mazano enyu pakurarama kwangu. Ndinoshandisa simba renyu uye ndinorarama upenyu hwevamwari muzita raJesu. Kuti iko zvino wongotora chinguva chokungotaura nedzimwe ndimi. Chero wanga usati wakambotaura nedzimwe ndimi, da kuti utange kunamata iko zvino uchitaura nedzimwe ndimi, dziri kuzobuda ndimi idzodzo. Haleluya. O baleso drak ya liprango delo strama shigibakis droma. Manta karama soto kamazilia strama jegonda mazilia saki bande gorea. Male praki demoza kashtreme gorada. Lipria straki brogia de la prasonti marikatia jeges droma gabi groda. La prato gazilia straka, la prato gazilia makopia, la prato gazilia bikotia, la prato gazilia. Libra conte mazonte, libra conte mazonte, libra conte mazonte, libra conte mazonte, libra conte mazonte. Mashaka parapa soto kaparaki masonti kabajilia grata maza grande. Baba ndinokutendai, ndokurumbidzai, nokutendai nokuda kwemwono muwanda namata naye pazuva ranhasi. Notaura maropafadzo pamusoro poupenyu hwake, pamusoro pemhuri yake, pamusoro pemabasa ake. Notaura maropafadzo ichiti vakaropafadzwa. Mhuri yake ngamuve norugare, mumba make ngamuve norugare, upenyu hwake ngamuve norugare. Haleluya. Baba ndinokutendai, munyengeterera vose vasinganzwa zvakanaka. Nomira saJesu ndichirayira marwadzo ese nezvirwere zvose kuti zvibude mumuviri mavo. Ndinokuporesa uri kwauriko zvino. Baba ndinokutendai, ndokurumbidzai. Haleluya. Amen. Haleluya. Zvakanaka. Mwari wakuropafadzei. Asangane zvekare musvondo rinouya. Sati tapedza toda kuti tigorumbidza Mwari, tichitenda Mwari. Shure mazvo kana wanga usati wagamuchira Jesu, toda kuti tigonamata newe ugamuchire Jesu uponeswe. Haleluya. Mudumbura mailangu, mweane mwili wangu, mweane mwili wangu, shakava kwa muri, ikutouru, kudana nezitarenyu, makani taishe, weropare, Dinotenda ishe unonikosheza, dinotenda ishe unonirangarira, dinotenda ishe
unondikoshesa ndinotenda Ishe munondirangarira ndakasikwa nemufananidzo wenyu ndinoraramira kukufadzai ndakasikwa nemufananidzo wenyu ndinoraramira kukufadzai ndimi mambo wangu muneni nasi nokusinga perishe ndimi mambo wangu muneni nasi nokusinga perishe muneni nasi nokusinga perishe muneni nasi nokusinga perishe ndakasikwa nemufananidzo wenyu ndinoraramira kukufadzai ndakasikwa nemufananidzo wenyu ndinoraramira kukufadzai tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa, taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu, ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu, ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 166 928 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcoCash, rovai namba *151*2*6*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari pa internet, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.
Zibu